Sinanana alright manje takuziba kuti ndiwe unu wako unopura geto kwedu mache atipwe kuchiva zvako wakanyanya uripo kumba kwako matomora matara mumaraini uchiva etera chivatorera makoini 6 to 6 aupe online unozvita wakanyanya une vakomana 9 asi sorry kwa sorry atityire zvekudaro sorry kwa sorry atikude zvekudaro sorry kwa sorry wakashata ungebaro unofunga kuti ndiyana nokubata chibharo sorry kwa sorry atityire zvekudaro sorry kwa sorry atikude zvekudaro sorry kwa sorry wakashata ungebaro unofunga kuti ndiyana nokubata chibharo okutozviziva kuti iskirire pataundi asi ziva iwe webe kuitira ground Amerika kwese wavatorera mapaundi madhara anende bhuwa vasiya varisaka uri joki aukenenge unotoda masini akareba kunge apa mukati mgoti aungosvike uchiti hoti kungoira chete mukati nasi uneni mangwana una ndumu maringazuro wakadzengwa kustumu atipa utenga wakazara nesumu sechurukwi chako buditsira mushamu sorry kwa sorry atityire zvekudaro sorry kwa sorry atikude zvekudaro sorry kwa sorry wakashata ungebaro unofunga kuti ndiyana nokubata chibharo sorry kwa sorry atityire zvekudaro sorry kwa sorry atikude zvekudaro sorry kwa sorry wakashata ungebaro unofunga kuti ndiyana nokubata chibharo manje takuziva kuti ndiwe unu wako unopfura geto kwedu chikunza matako manje atibwa kuchiva zvako wakanyanya uripo kumba kwako watomora matara mumaraini uchiva etera chivatorera makoini 6 to 6 aupe online unozvita wakanyanya une vakomana 9 manje nasi takuratidza ushefu nyangwe wakazunza kuzunza atimbotora befu toda kukuratidza uchifu CHIEF atimbokuda nyangwe ukarukwa ukapoda nekugerwa suda atimbotyira nyangwe wakatizunzira tinongokuvhurira nzira enda atityire zvekudaro atikude zvekudaro wakashata ungebaro unofunga kuti ndiyana nokubata chibharo atityire zvekudaro atikude zvekudaro wakashata ungebaro unofunga kuti ndiyana nokubata chibharo